Dambudziko rangu rakatanga mugore ra2018. Ndakatanga ndichiti ndikaja ndaikwanisa kudya pisi yechingwa ndotora mazuva matatu ndisina chandadya ndichingomwa mvura chete cherama nemvura. Ndikadya kana apple rimwe chete ndotora mazuva mana futi ndisina chandadya. Saka dambudziko rakaramba richidaro ndobva ndazoenda kuchipatara ndikanotestwa ndikanzi ndine TB. Asi ndarapwa TB mugore ra2018 muna September kusvika 2019 muna March. Ndobva ndakapedza treatment yangu. Ndobva ndagara ndikatomutira rame zvakanaka muna 2019 muna November. Ndakarara ndakaita seakachidzwa ndobva ndatanga kurutsa ropa. Asi musi wekutanga ndakabudisa ropa shoma shoma. Ndobva ndagara mwedzi inokwana kuita 4. Saka dambudziko rakadzoka futi ndobva ndatanga kurutsa ropa. Ndobva ndakarutsa ropa kusvika 2 liters 3 liters. Izvi zvaakuitika mumashure memwedzi mitatu kana mina yega yega. Ndinobudisa ropa nokwana 2 liters kana 5 liters. Asi ndakaenda kuchipatara ndikatorwa ma-x-ray ndikaitwa retest TB ndikaitwa zvese hapana chakawanikwa. Saka kana ndikarutsa ropa iro nguva dzeusiku kubva kuma10 kusvika kuma1 mangwana kusendemuka ndichita basa rangu sezvazviri ndisina kana dambudziko randinaro. Handina panondirwadza, handina chandinacho, ndinongorutsa ropa chete, ndo dambudziko randinaro. Saka mawadiwa anoziva kuna zvinobatsirwa ndinochema nemi mugondibatsirawo dambudziko rikwanise kupera. Ndinobudisa ropa rinenge rakaita mvura parinozopedzisira rinozobuda rakora magodo. Inema here rakaita sei? Rinenge riri dema. Saka muri kuti hapana panokurwadzai? Hapana panondirwadza, kana kurara handitorara zvakanaka. Sendomuka ndichiita basa kana ndikaenda kumusha ndinotosvika ndichitosakura ndichitobata mabasa anobatwa nevamwe vese ndiri mutano. Kuchona kwandofamba nechingonzi ndezvemumhuri. Asi kuti ndiwana kwanisa kupedza dambudziko ranza ndawana muwana. Madhokota mati makamboenda mukabatwa TB? Madhokota ndakamboenda TB ndakarapwa ikapora. Makazodzokera here zvakare kuchipatara? Pandakazodzokera nenhau yeropa iyi ndakatorwa ma-x-ray asi hapana chakabuda. Zvaingonzi hapana chatokuona chest yake right, zvese chest muri right. Ndikatoresa TB zvanzi hapana kana TB. Utano wako right, ndikayerwa ma-kgs zvese wakati zviri normal. Wakanditora ropa wakati ropa rako rakakwana pautano hwemunhu. Saka zvakunetsana zvine ropa randinobudisa ndosvika ndonzi zvinhu zviri normal. Zvakutondikashamadza kuti chii chiri kuitika mukurarama kwangu. Saka muri kuti ropa iri munozoriburitsa after 2, 3, 4 months? Zvikadaro mumbogara futi? Zvikadaro rikatanga after 3 months ndobudisa kwe3 days. Zvobva zvanyarara, zvobva zvapera, zvozotanga mushure me 3-4 months. Saka atova mararamo yangu anongozara mushure memwedzi mitatu. Ndinofanira kukurutsa ropa nokusvika ma15, tangoti 15 liters pa 3 days and then chirutsa. 15 liters per 3 days?